Ladies and gentlemen, azvisisina kumira mushe. Matruck drivers, mapurisa pamwe chete naStrive Masiwa vopiwa mashoko eyambiro nanyoka yemabhunu. Matruck driver odzwa kunze rambai kutumwa nevarungu venyu muchipisisa matrucks evaridzi. Tapota pakai. Uye mapurisa odzwa kunze vakangorova vanhu chete mumastreets tinonosangana kulocation. Strive Masiwa odzwa zvakare kuti asambofe adzima zvake network. Tinoda kuti world yese izive zviri kuitika muZimbabwe. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe panyaya idzi handidi kuita senge ndinotora divi. Chandinoda ndechekuti mungozvinzwira mega, muzviteerere mega. Ngatisangane munyaya dzinotevera. More updates are coming. Chingogara wasubscribe chete, ini ndaenda. Right, kanjani mamuka sei muri Zimbabwe. Mangwanana ano tinoda kutenda Mwari zvikuru. Mwari anoda kutendwa. Shienda nekuti chengeta kwaanotiita mwakare mazuva. Upenyu wedu hauzi maoko evavengi vedu, uri maoko aJehovha. Saka zvinofunga muvengi wedu azvichinjise kurarama kwedu pamusoro pezuva nezvatinoda kuita. Nekuti upenyu wedu uri maoko aMwari, hausi maoko evavengi vedu. Saka mangwanana ano titafunga kuti ngatitendei Mwari zvikuru nevadzimu, ngavatendwe ivavo. Nekuti ndo vanofana kuti vatendwe. Ande mazviona ka? Varume, madrivers, please, madrivers, musaise vanhu pamedzo. Kutumwa nevarungu venyu muchinzi, izoendai kwakati, izoendai kwakati, tarisai kuti kusvikira mangwana chinenge chakachaya. Ndo musi wedemonstration. Imimi mochitumwa nematraka iwayo kunzi enda kwakati onoloda, oenda kwakati onoloda, ozodai. Chenjerai kupisirwa matracks iwayo. Anomanzwaka. Mozoti vanhu vakaipa. Chinhu ichi chiri very serious, hachisi chekutamba nacho. Because hachisi kuitwa panhu 1 rinobatwa truck iroroka robva rapiswa, iwo wacho munhu wobva warohwa futi. Anoona nekuti kana tichiita zvinhu izvi kaizvi hatisi kuita kuti tiitire zvinhu zvokuti tizadzima personal interest edu. We are doing this kuti vana veZimbabwe muraramewo, nyika yekwedu isave chiseko chedzimwe nyika mwakane mazuva. Vana veZimbabwe tichingopotera mune nyika dzakasiyana-siyana. So, ponzi demonstration, iwo wopusa kusvika pakutumwa nemurungu. Kupiwa traka kunzi enda unoloda kwakati, enda unoloda kwakati. Please, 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 please. Regedzai, matraka iwayo ngaapakwe. Vataurire varungu wenyu kuti anotsva, ndakutaurira, anotsva zvichokwadi. Mark my words, anotsva. Ane manzwaka. Anotsva. We are doing targets every place. Tiri kuziva zvatiri kuita, ndiri paground. Ande manzwaka. Ndiritori paground, ndo pandiri izvozvi nditaura ndiri paground. Saka mapurisa. Musazombofa makashandiswa muchipeswa namutamba okutumai kunzi anzende munorova nhingi nemboma. Never ever try. Musambofa makazvitraya because once matodaro isati toda kuti paitwe peaceful demonstration. Peaceful demonstration, but kana makazvitanga imimi murimi mazvitanga, zivai kuti hazvisi kupera. Ende ichaperera kumarokesheni kwamunogara iko kudzimba dzenyu tinodziziva. Dzinonganduma moto, ndakutaurirai. Mapurisa ese kana une mupurisa uri kuziva ari kugara pamba pako. Tichazogadzira group tinenge chizoda mareports. Once mapurisa matanga kurova vanhu, we are going to deal with you. Ichaperera kumalokesheni now iyoyo, let it be clear. Ichaperera kumalokesheni kwamunogara iko kuti ziva kuti mboma yeya unengoona naye unoisiya kukamba ka? Haikuona mboma yeya unosiya kukamba uko? Ochienda kumbaka urudyi hauna kana banga muhomwe hauna kana chi. Topedzerana kumalokesheni ikoko. Ndiko kwatinopedzerana. Ingotry kuti tizive kuti ningarova munhu. Hani muona ka? Ningarova munhu taziziva kuti pane mupurisa arova munhu. Don't worry. Imi mapurisa hamuna mbowanda kufura vanhu kai? Muri wangani? Muri wangani mapurisa imi? Saka let it be clear kuti mapurisa kamusashandiswe because asi uzopera zvakanaka kumalokesheni. Ani manzwaka. Asi uzombofa zvakapera kumalokesheni. Hamuna mapurisa anogona kukavha nyika yese imi. Hamuna mapurisa anokavha nyika yese. Chini chakachaya kwese. Pese paunofunga kuti bade munhu chinenge chakatochaya. Ani muona? So musambofa makashandiswa. Izvozvo tizvitaure izvozvo. So kubva manesi
maticha tinoziva kuti mamusiri kuhora muchingobatwa rafu andimozoona kana dzatime dzemaelection mune muchityisidzirwa futi andimoona upenyu hwamuri kurarama even iwo mapurisa iwayo zviri zvinotonyadzisa kuti mupurisa wedu isusu anenge ane hembe yakachenuka uniform yakachenuka kudai kumusana kweso andimozoona bhutsi inoita tange yakuda kuningirikina ichapinza ivhu pasi pebhutsu apa but chaanenge anacho chinyowani chete chakati chimboma chakati ndo chaanenge anacho chinyowani apo peya usi kuhora futi uri kupiwa peanuts ochirova vanhu vari kurwira iwewe kuti iwewe uraramewo. Unoziva here kuti zvaitinakira chaizvo kuti tionewo kuti macivil servants ahorawo 1,500 US yekutakura okumba because anozoti kana akahoro anonzwisisa kuti ahora kwete kuramba muchibatwa kumeso mari ichidyiwa nezvigananda imakatarisa then modecide kutora side ramunangagwa imi muri mapurisa imi motora side ramunangagwa nepeanuts dzamuri kuningira muri kuona here kuti kubva patataura apa nawe itaitaura apa atabvondora chinhu ichi akabva atanga kuda kugadzirisa zvimwe zvinhu akuti imimi mapurisa maakupiwa sadza kukembi saka imi mapurisa imimi munotora side ramunangagwa nenyaya yekuti mapiwa sadza raunodya kukembi ikoko mukadzi wako anoridya sadza raunodya kukembi ikoko vana vako vanoridya isu turi kuti mupiwe mari dzinotenga 1,500 mucivil servants wese yaanotakura kuenda naye kumba. Vashandi vegovernment vashandi vehurumende vakanga varetire vasina kupiwa mari dzavo dzakakwana ngavapiwe mari. Hakuna zvinhu zvakadaro zvokuti munhu aita 25 years ari pabasa opiwa mari iri less than 200 US achinzi ndo pension mari yako akusi kutsvinya iko kubata rafu nevamwe zvakadaro. Zvinoitika sei kuti munhu akaita 25 years achiseva mugovernment opiwa peanuts paretirement? That's nonsense. Unotsona kuti hatina mutungamiri pagedha hapana munhu. Ezvi kubva mudhara Geza uyu apenga maningi nenyaya yekuti iwe munangagwa uri kuuraya mageneral. Kubva Geza ataura makaona ezvino zvemazuva ato hapachaendwa pachikomo. Hani muri kuzona? Akutya manje kuuraya vanhu ka. Ezvi muchatoona kutotika. Ezvi muchatoona kutoti hapana munogona kutoita 2 years pasina kuendwa pachikomo pai. Kana munangagwa akabva usho panogona kutoita 2 years pachikomo pai pasina ari kuenda pachikomo ipapai. Kwete ngoita basa kuti munhu angopesana newe asiri kuda zvarura ngaurayiwe munhu angodengena ngaurayiwe ko kuuraya vanhu ndo kudiko. Saka musa hapana chiri kuzodzokera kumashure. I'm very safe handi bazinzwisaka I'm very safe nditori kumareserve zvangu kwandiri kuno ndakatogarirawo zvangu ndikuti anchitodya sadza nederera handi mazvionaka vanhu vari kutichengeta mudzimu yenyika iri kutichengeta. Nothing is going to happen to us. Let's fight. Ngatirwei titore nyika dzokere kuvanhu. Handi mazinzwisaka. Takataura nenyaya dzemotokari takati ngadzidzorwe motokari ngadzidzorwe takataura nezuro. Handi mazinzwisa. Tiri kuziva kuti kune vakatengerwa imba dzese dzimba dzakatengwa naChivhayo achitora mari yenyika achitengera vanhu dzimba tichadzitora futi dzinofanira kutotorwa dzotengeswa. Handi mazvionaka. Mamainzi ayo ari kumbainwa nemachina ayo mamainzi ari kumaiwa nemachina ayo anofanira kutotorwa obva otanga kuranwa negovernment. Mamainzi izvozvi ezvi zvanga zvakatorwa namunangagwa anobva angoshedza muchina obva amita sei obva amuti iwewe ndiwakumuningirira. Kufunga kwako iwewe government yakanga ichiona mamainzi aya mari iye ichienda mugovernment zvicherwa zvichienda kugovernment zvotengeswa mari iyoyo yodzoka kumainstitution egovernment zvaitotifambira chaizvo izvozvozvo. Handi mazvona nyika yedu ine zvicherwa zvakawanda zvoswera zvitambiswa nanaScottish vachidya mari nemagirlfriend avo swera zvitambiswa nanaChivhayo. Nyika yedu inogona kusumuka. This is the time now. This is time now. Let's stand together and be counted. Atite make sure kuti musi wa 31 munhu wese wabuda. Handi mazinzwisaka. Munhu wese buda. Handi mazvonaka. Ngachichaye kwese kwamuri ngachichaye. Saka aiwa musikere yenyu munyasha aiwa tirimo tanzwa wangu akupanika kuti aiwa muri mutano here tanzwa zvakati vanhu vanenge vachida kutraya zvavo mapurisa vanenge vachida kutraya but at the same time chandiri kufarira zvavo mapurisa achina vanotouya kumunhingi tatumwa wanga vachida kudai saka havasi kuzombofa vakabudirira bhozi mapurisa acho vanenge vachituma acho vanotouya vachitotaura kuti vanopenga wakapara chiko iwe watosikera chini vari kutofona mapurisa achina vanotaura hanzi anopenga
So don't worry, asante sana. Alright, maskata akanaka. Ndafunga kuti maskata anoka message iyi kana pane ari padhuze naStrive Masiwa kana vanomushandira vari panapa, endai mutaurire kuti iwewe kana wafunga zvokuti umire naED uende kusaidi kwaED enda hako kusaidi kwaED, but ED mazuva ake kuva president ari limited. I'm telling you, tichazosangana newe mai mhangi so une zvawaakuda kwatiri. Andiwanzoka kana uida kupera kwedu kuZimbabwe tozoti une mari, but mari mukurarama is nothing. Ane mazinzisaka haikupe dignity pamberi pevanhu vaunenge uinavo mucommunity iwe wachishandisa network yako iwewe Strive Masiwa iwewe kana ukadzima network yako iwewe wangobuda pachena kuti iwewe naMnangagwa muri kutamba bhora rimwe chete. Andimanzwa network ngairege kudzimwa kuti zviende worldwide, zvinofanira kuti zviende worldwide. Iwe Strive Masiwa kana ukadzima network andika watodeclare iwewe nevana veZimbabwe, watoratidza kuti iwewe unoshanda naMnangagwa ende iwewe uri munhu waMnangagwa. Dzimai network iyoyo anyway, vanhu vachaona nzira dzekuita zvavachaita, but as long wadzima network iyoyo waratidza kuti iwewe naMnangagwa muri chinhu chimwe chete. Ndava business nderako, indava uchiudzirwa zvokuita kunzi andzima network, unodzima network, muda kudzima network kuti zvidii? Ati struggle yatakatarisana nayo kana muchifunga kuti pamwe ndiye musi wa31 kana makaidzima muchaibatidza chete vanhu vanenge chinenge chakachaya. Takati nyaya yedu haisi kuenda kumasiti musi wa31 vanodzokera kumba, vanhu vachagara every day chinenge chakachaya. Ane manzoka muchanatsoona kuti hapana bhazi richapayambuka pabhodha pakubva muHarare rinenge rapiswa asati rasvika kubhodha. Ane manzoka we will make sure kuti hapana bhazi rinobva muHarare meme rine vanhu vari kuenda outside kusvika Mnangagwa is gone. Mabhazi achapiswa ada kutaurira kana Mnangagwa akatadza kuresigna nenzira yakanaka zviri very peaceful. Demonstration yedu isusu iri very peaceful, but makada kuti provoka manje achizopera zvakanaka. Ati mazvaonaka. Saka iwe Strive Masiwa nevamwe wako unoshanda navo andika nyaya dzekuda kudzima network, imbomirai nyaya dzekuda kudzima network. Don't do that, don't ever try. Dzima hako kana uri kudzima, but tichasangana newe vai manje tamudzinga mambara yeye. Usasapota dictator here. Ani mazoka vamwe wani nerera nekuda kwomurumo izvo zvisvi, vamwe vanhu vana baba izvo nekuda kwomurumo vakaurayirwa nababa wavo nekuda kwomurumo. Iwe woti oda kudzima network, iwewe kuda kudzima network. No.